Content creator couple the Nyati family received backlash after endorsing Amendment Bill number 3. Some are saying, akaperera grade 7 munhu iyeye. He does not know what half the words in the bill mean. Mumwewo akati, ngaasagara John achipema, but ngaauye kuno tiite enjoyment yedevelopment yaari kutaura. Mumwewo akauya akati, kakasiya chikoro panzira nekuda forbidden fruit kaguta manje kakuwawata ngakanokweshwa nhova. Then mumwewo abva ati, mfana uyu akagumira grade 5, saka zvebill anogona kuverenga sei iye asingagone kunyora zita rake. Ose aya anga ari mashoko evanhu vanga vachitukirira Nyati family mushure mekunge yaendosa Amendment Bill number 3. Kusapotwa kwaitwa Amendment Bill number 3 naNyati uku kwaita kuti vanhu vamutuke nekumuudza udofo hwake hwese nechikonzero chekuti akasira chikoro panzira. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuTiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yeNyati family iyo iri kupisa pamasaisai esocial media after vaendosa Amendment Bill number 3 iro riri kutaura nezvekuwedzera temu kwa president mukati maro. Asiwo pane vamwe vasiri kufarira bill iri vanova vanhu vakuzotuka Nyati nekuti arisimbisa. So ladies and gentlemen, ndoda kuti munyatsoteerera zvinhu zvaita kuti Nyati atukwe nemafollowers ake. Vamwewo vanga vachitaura kuti uku ndiko kwava kupera kwako, vamwewo vachiti ari kukumbira mota uyu. Asi tisingazive zvedu kuti iye azviitirei, iye nyakutaura ndiye anoziva. Muri Zimbabwe ndinokumbira kuti tisangane mucomment section muchitiudza zvamunofunga pamusoro penyaya iyi kana muchinge mapedza kuteerera zvanga zvichitaurwa naNyati pamwe chete nemukadzi wake. Oh baby, zvise mdiogo. Yeah. Nasi ndawanika nyaya yakandauya nako. Ndoda kuti ndimbogare newe pasi, timbonyatsotaura, timbonyatsojekeserana. Nyaya yakatonaka chaizvo zvokuti pane lesson yakuchataura kubva pane nyaya iyoyo. Pane chidzidzo, pane zvauchatodzidza kubva nenyaya iyoyo. Okay. Saka chekutanga ngatimboti kwatura poto yako yesadza obva waisa pamoto apa nditika mvura isati yaboila usina kuipa time yekuboila obva wangomona sadza chii zvinoitika? Noitambudza. Chechi2 lese ndikawaka ndichimhanya zvazvo kuti ndichiwaka ndichimhanya ndisinganyatsotarisa matacha apo angu zvese chii chinoitika at the end pamudhuri. Andika tomboti tiri kutamba bhora anditika tikaona kuti aiwa timu dzatamba zvakaenzana andika tinopiwa chi inonzi extra time. Exactly. Anditika saka nyaya yangu iri pakuti ndira kumboedza kutsanangura nekudescribe about bill number 3. Wakamuzwa nezvayo inonzi bill number 3? Bill number 3? Chicho. Saka baby unoreva kuti hausi kufambirana nezvinhu zviri kutrenda mumastreets. Alright, bill number 3 is extended of time youtungamiriri hwenyika yedu yeZimbabwe. Like anditi unoona kuti nyika yedu ine madevelopments akawanda kuda kuitwa. So ndosaka vakaisa vision yebill number 3 kuitira kuti nyika yedu ikwanise kuwa nemadevelopments akanyatsokwana. Anditika ndo pananga ndichireva pada kuti extra time yekuti tinyatse kuwa nemadevelopments, munhu wega ane opinion yekuti akwanise kurarama life yakanaka, a good life munyika yeZimbabwe sezvinoitawo dzimwe nyika. Andika saka ndo zvatiri kugadziriwawo
neutungamiri hwenyika yedu kuti tinge tichizoraramawo good life anditika. Saka ndosaka pakaiswa bill number 3 yekuti instead of vision 2030 pakuwedzwa another 2 good years dzekuti nyika inge ichiumbiridzwa, nyika inge ichidi chinyatsa kugadziriswa kuti zvinhu zvinyatsofamba zvakanaka. Ndo bill number 3. Saka munhu wese izvi ikodzero yemunhu wese, hazvisi zvekuti ihurumende kana kuti ndeyo parliament kana kuti malawyer, no, izvi ndezvemunhu wese, zvikuitwa munhu wese kuti anga achizorarama a good life. Ndo bill number 3 handitozvona manje. Saka ati une point. Pamwe zvinhu zvinogona kutofamba zvakanaka. Zvinotofamba zvakanaka. I think the only way you must support it and see what is going to happen. Chichi chanyatsa kuitika. Plus zvinogona benefita munhu wese. Yeah, izvi kwakutunda mumusha because atonyatsoziva kuti nyika yedu zvinhu zvatofamba zvakanaka kumusha kwedu. Saka kwamba zvingazeko. Zvongouya.